My socialites, I am running my own race. I am not in a competition with anyone. Please get that into your thick skulls. I am not in a competition with anyone. Midway. Kune dzimwe nyaya dzekuti we don't need kutsvagisa clout nadzo. Dziri sensitive. Kune dzimwe nyaya dzekuti we don't need kutsvaga malove nemalikes nadzo. Kutsvaga chaunga kana kuti manumbers nadzo. And nyaya dziri sensitive. And inini handisi kukompita na anyone. I am running my own race and I'm doing my own thing. Unoshamiswa guys ka zvozvo zvinotoshamisa so. Handimaona tiri kuita kunge taapa competition kunge tiri kuita hameno yatiri kuita kunge kune dzimwe nyaya guys dzekuchiro zvoita sei chaiko chaiko hauite content nyaya iyo because ukatanga kuzvisa mubhutsu dzesituation iyoyo unonyatsa kuona kuti panapa denda ndiri inini pamwe unogona kutofa hatimazviona. So kana kune avo vari kufunga kuti ndiri mucompetition navo, sorry henyu to disappoint you, ndiri kumhanya changu ndega chimuti. Mukaziva kuti izvo zvandinoita izvozvizvi it's a ministry, hazvingoitwi na anybody else, munogona kubatsirika. Muchiona kuti there's nothing to compete for, hapana chekuita competition nacho. Utori ministry wakazvimiririra. Ministry iyoyo unotoprotectwa nedenga. Ministry iyoyo kuti sometimes zvinongouya usina kuzvitarisira ugotoshaya kuti the strength ramani pamwari rabva kupi kuti ndiite zvinhu izvi in ministry. So you cannot fight what God has put into somebody else. Handiti maona, you can fight nyama yangu but you cannot fight what God has put into somebody else. Handisi pa competition inini ndikutomhanya chinhu changu ndiri one. Handitika chandiri kungoita pandinogumirawo ipapo ndipapo. Saka kune vari kufunga kuti tiri mucompetition kana vada kukombitana Melly, sorry henyu, hatisi pa competition and hatisi pa race. Ini guys chinondinetsa ndinodambobvunzawo ini guys, block button block riya kana munhu akakubloga guys zvondinetsa ini kureva kuti haadi kana kukuona haakudi wotohwa kui munhu angachiti ndaona zvakati ndahwa zvakati wandiona sei papyawo but anyway zvazvina basa chihombe ndechekuti wedwe hatisi mucompetition, I'm doing my own thing. And munoziva chandodira zvinhu izvika izvi pazvinoitika soka pane zvinobuda ipapa guys panyaya iyi iri kutenderera iyi yemwana uyu pane chikwata chevanhukadzi chiri kugara dare kuseri chiri kutoda kumuwisa handizoda kuti adzokere kuAfrica. Ngaboni my guy, mina ndikupindure nyaya dzenyu zvamuri kuronga se tiri kuzviziva zvese tiri kuzviziva pamunoronga zvinhu havasiresa nenge vachikuvenga information tinayo takatoti garamo utiudze information yese. So every move tiri kuriziva, tiri kukupai the green light to go. Kana paine mwana waCharles mwana waCharles achandidzosera kuAfrica. KuAfrica musakangani kuti ndokumba kwangu mani, kumusha kwedu mani, musakangani kuti ndokumusha kwangu ndokumba kwedu. Kunogwa kusikumba kwedu rakangouyawo nditori mufuri nenzira semawira makangoitawo muno mukambotiza muchimhanya musina mapepa mukazodiva moenda nhasi hamutorina. Saka ndo zviri kungoitika. Handisi kutombokwata enda handikwatiswi. Ndatinongokuudzai chete kuti zvamuri kuronga vana vasatani varoyi ndiri kuzviziva. And true, mirai ndikuudzei, we are ready for you. Every move ritori reported tiri kutoziva netimu rangu we know. Nditori nebackbone retimu riri strong remuno tiri kutozviziva. Itai yamuri kuita, takamirira kuona itai yamuri kuita. But chokwadi apa ndivana mai vamwe vacho, vana mai vakazvara. Imbomira zvehatred yako yekuti unovenga munhu whoever is doing this. Chimbotarisa zviri paground, umborelata ari mwana wako, umborelata zviri zvimwe zvinhu, then tochangira ipapo the truth will prevail. Chokwadi chichabuda pachena. God, the truth will be exposed. Simple. Chakuzomhanya nekudii ratave drama riya ramagwita riya. Bring it on, tiripo takamira toda kuona. We know every move tinaro. Guys, hatisi kurwa kana kuti udii, but tati tionesani. Kune dzimwe nyaya dziri sensitive dzekuti hatitsvagi content nadzo. Kende kune dzimwe nyaya dzekuti even if uchivenga host wacho, munhu wacho nyaya yakaenda kune munhu iyeye, chimboisa paside, tiongorore zvenyaya, nyaya yapera todzokera kunoundurana, because ndo basa redu rekuundurana handitika iroro. But panguva iyoyo tinge chita zvezvinhu zviri paground. Chokwadi hachidiwi nevanhu. Munhu wese anobva agumbuka kuti zvataurigwei, zvaitigwei,
hatiiti izvozvo, tikutongomhanya tichienda kumberi takadaro. Hakuna nokwatisa munhu enda, hakuna kukwata enda, hakuna kuvhunduka. Muve nezuva rakanaka.